Boy. Flex. Nice. Ndakambosvika pateni mbonorowa chikafu ndikudzoka nemuriwe. Mira zvakuti vachatongo kutsemurira iri kuitika. Chief, asi pane chaitika ngei. Mira akavharirwa kasha. Mary sha. Asha kana nini ndarwadziwa sha. Mwana mudiki uya hey. Atori mukati so kutaura kuno. Kana zvatuzi kuna January 2020. Aki tutara Mira Anzadzi yako, sister yako. Sister yako. Saka makagarire. Handinga pateni. Brother zangu. Ameno unomye kutamba uri mukomana sha. Moto. Kukudutsa vanhu. Emergency, it's urgent, baby. Wanna take you tonight, oh. Playboys. Nana. Janora bra. Asa wadi bezi muni. Amunyepa chimu playboys. Emergency, it's urgent, Sunday.